kulendi bata nzeve dzeZANU-PF ndichibata mhuno tichirwera pasi munin'ina bata Kulen TV. Muri yeZimbabwe zvinhu zviya zvakutanga manje iko zvinezvi situation iko yakuenda haiwa ndosaka ndichiti kana manga makadziteerera nyaya dzobva kudhara takuda kutora nzi musoro waJohani kuti uiswe mundiro amene kuti ndiro yacho zvichapera sei because musoro waJohani uchanetsa hatisizoti musoro waJohani watoda kuisa mundiro type yemusoro upi uchakandwa mundiro iyoyo because ndiro iyi inongogara uchingofraya so saka mungogara muri ikoko kana muri weboxed mongodzidzira kutoise kuzongotoko vanenge upfront paside penyu ikoko kana muri vekarate judo zvese ikoko because apa kuda kutangidza right nezuro VP Chiwenga vakaenda vanga vari kuIndia ndimuzoti is in India right now ndobva aswera achingotaura speech yake yanatombo yakatombo postwa kana kuita anything zvinomboitwa vamwe vese. I don't know what kind of journey is that. Hazvina kumbofambiswa so. Amene kuti vari kumutya here kumukwata here kana kuti because of paspeech yake anga asiri kunakirwa neskill rezvigananda. I don't even know kuti zvimbori zvicha zvakaitirwa like zvavanongoita like unozati nezuro Mnangagwa akabuda ataura ari kupolitburo kwake achitaura kuti zvone haiwa kongomuke kumba kwako kongoita mazvake mani panapa tidi zvemazvake panapa chichitaura masasiya. But ndakaona chingorowa retweeting posting pachirowa sharing and what zvese zvaingoitwa but particularly on this issue of VP Chiwenga vakataura speech inomeka sense speech ine musoro but haina kupostwa but chazoda tinyatsoiona because tatisinotoiona tikati ako izimimi naye tingazoziva nyaya dzenyu dzese vanhu vezanhu zvine mitaura ikoko hatimbozivi kuti mune maudzana kuti chi but tazoona yakurowa repost nemukadzi wacho Mini Baloi akati iyo ndigirikini ya chef wenyu yanezuro. You know the good thing chanangofarira chekuti iye ndiye aritosimbisa murume wake kuti chef speech yesterday in India. So ndo zvinhu zvotoda kuona kuti chingava chii chakakonzera zvigananda zviiti hasha nespeech ya chef iyi because isu tangoziva kuti muchipfini Mnangagwa akaenda kuUnited Nations panongoya pachingonzi akaadresa macheya chete tinotongoona kuti macheya wayo aenda viral kuti totoverenga kuti anga ari mangani macheya acho but this one this speech was supposed to go viral as well zvavanongoita but I don't know why havasi kuda kuti murume uyu shoko rake risvike kuhwandisa muchiona pese panoziva because iko zvine zvichikuitika nyoti anyway riri kubva murume uyu kayo maVP uyu riri kuita chahwiriri pastreet kungonzwa kuti chigananda nyika yese ikadaira kuti zvigananda iko zvine zvimanje pane imwe nyowani list respeech yakataurwa saka pakungonzwa kuti akanotaura zvinhu zvake kunonzi hande zvake zvimani muda kuzviposta maybe pakatopiwa kana maorders I don't even trust these guys honestly speaking I don't even trust them. So speech yakakamira kana iso muri yeZimbabwe aritaura zvoni Africa and India share a relationship that goes beyond commerce. It is a partnership ushered in shared values, sovereignty, self-determination and mutual-respect values forged during our respective struggle for independence. We meet here not as former colonies seeking assistance and handouts, but as equal partners committed to building pathways of opportunity, progress and prosperity for our peoples. Africa offers the world more than just resources. We bring markets, talent and innovation. Our continent is home to the fastest growing population and some of the youngest, most dynamic minds in the world. By 2050, Africa will house over 2.5 billion people, driving consumer demand, industrialization, and infrastructural development on an unprecedented scale. Zimbabwe stands here today as a ready, reliable partner, one of the most competitive destination of a first choice in Africa today. Zimbabwe is open for business, not for extraction, but for value creation, joint ventures, partnerships, and shared growth. The strongest partnerships are not built on what one part can take from the other, but on what both can create together for the mutual economic benefit of its citizenry. Our mineral wealth, platinum, lithium, gold, chrome, and diamond positions us as a critical player in the global supply chain for green technologies and advanced manufacturing. Together with India, we can write the next great chapter of South cooperation, demonstrating to the world
that partnerships among development nations can drive innovation, build industries, and create a more equitable global economy. Zimbabwe is ready, Africa is ready. Ndo speech yakataurwa na VP Chiwenga. Apa hapana zvokuswera vachibhabhadzira zvigananda. Zimbabwe is ready, Africa is ready. Koyo ready. Ndosaka ndikutaura kuti musoro waJohn unorongoiswa mundiro ari busy kungo. I don't even know kuti vamwe vari kutaura nezve. Ina asana munzwa ma-speeches andinotaura. But watarisa unonyatsona kuti I think this guy katotorwa ka-speech kano attract ma-investors. Ina amwe asinopindira nyaya dzavo dzekuzambezi. But inini changondibata kuti why vasiri kuda kuita repost, retweet kuti vafambiso that beautiful speech yakataurwa naVP Chiwenga. It's something chekuti hatina kutombobatawo zvakanaka. Honestly speaking, ina handisi munhu wekuti ndinonyoda kutendera. Ndichitotsvaka zvinhu chero makati ndimana tunhaidzirwe. Why pasina kufambiswa this beautiful speech? Why isina kusvitswa? It's because of something zvigananda afraid. Pari kupisa kune strategy dzakawanda dzekurongwa zvekungoti anytime is tea time. Is either Tagwirei ndiye achapinda akanota VP vakanonetsana ikoko obva atosiwa as successor, or it's either vachango extenda term ya Mnangagwa wacho obva atonga kusvika 2030 whatever kudarikira achienda kuzi ndakanzwa vada kutaura kuti anogona kuita life president. A lot of confusion iripo yakazarisa in these guys. I don't know kuti why are they trying to do that in dzavo. Isusu tichazongoti ayo kana zvadaro manjika takuzokumanyisa imese papa takuzongoita zvemusoro waJohn amene kuti achada kuita John wacho ndiani. Inyaya dziri kupisa iko zvido zvemastreet. Saka isusu tatodzishayirawo hope tikati why vari kuita zvinhu izvozvi. We all know kuti wakomana tikada kutarisa mazuva aya pakazoita kuti nzvimbo zonzi Mnangagwa adzoka nyo makazoteerera history yaMnangagwa kune vanhu vanonyatsonzwisa isu hatiteeredze kuudzwa zvezonzi kuhondo ndakazodai ndikadai takazonikotipewo ka mune mafotos muchisungwa muchidai mune mafotos nemarecords chimbotipaiwo kana chitima chamakadonhedza chimbotipaiwo mufananidzo timbochiona unokeshwa nyaya. Hapana unongodzwa kuti zvakatoitika zvakadai but vanenge vakura debo vanonyaza kuti iwe shamariwo makungotorawo history dzevamwe vanhu dzakangoitikawo monzi ndiye munhu akazviita. It's something like it's unacceptable. Honestly, what we know is Mnangagwa akasungwa mutime yehondo yeye ndobva adipotoka naZambia, then Mugabe ndokuzoti ndine munhu ndandimbonikina naye takasangana naye kujera nzi Mnangagwa ari kupi weizi zvikanzi ari kuZambia ndokudzoka kwakaita munyika. And isusu chatunyaziva he was a personal assistant waMugabe up to Ameno, ndosaka anga ari lawyer, ndosaka aita zvaaita ana Mugabe wacho ndobva apedzera bva amudzinga. Mugabe amudzinga ndobva pazoitwa ku Chiwenga ndobva aita skillful ndobva atura masimba akamabata ndobva amaita hand over kuna Mnangagwa. Now handisi kuziva kuti what is the problem and where is the problem. Zvashata papi, what went wrong kuti kuti vasasadani kupanana masimba kana kuti kuburukirana chigaro ichocho. Ina hazitoziva kuti chii chakunyatsoitika. But anyway, muri Zimbabwe ina handisodonyapedza nguva ndiudzei zvamuri kufunga imimi in the comment section, cause ini pangu ndasakura ndazunza ndapedza. But ndinongozivisawo hama neshamwari kuti kana uchinge uri muSouth Africa uchida kuregisterwa company obva wavhurwa FNB business account usina work permit kana start permit, zvaizi bata ONO education research and numbers and data super screen, rova screenshot, tora number, taura naye akuitire akuregistere company yako. Company registration is very easy. ON is affordable, reliable, and trustable. Man, whatever zvamungada kushandisa mawedza munoda anotovimbika asi munhu kuti anozokugadzira uzunzwa nyaya dzimwe dzisipo. Inini zvokuti muda kuzoenda kunovhurwa zvinhu zvine vamwe vanhu inini musazondinetse makafarwa ikokoko. Inini for now ndiri kurecommenda ON education research is the only one ari reliable. Saka dhila nemunhu wekuti ari reliable mangwana hauzocheme. Unogona kuzoti kulendi pandakambotaura naye pazvinhu zvakadai izvo ndokwanisa kudzidaira kwete kuzoya muchizonduza nyaya dzekomunenge mazoitwa rafiko naumwe ina ndizogonawo kuzvidaira. Saka contact him on the numbers that are showing on the screen akuitire zvinhu zviripo. Chirongodiwa chete passport yako yonayo inoita unless uzoswera uchibhadhariswa nevamwe vanhu kunzi hauna bank account uda kuti mari yako ipinde ndipe mari zvinenge zvacho zvekupuswa. Asi kana usina kupusa I think you know what to do by now.